So Silent Killer didn't perform ku Cup Clash sezvaipana kuita this Saturday yatabva. So paakaintroduced like in this video, so this was time yakaintroduced Silent Killer. He was scheduled to perform before Blood. So a lot of you might say ku Cup Clash yavo yaipana kuita Blood versus Silent Killer. I think clash yavo yanga iri very impossible because of one avanga vasina kusainirana pasi sezvazvakataurwa naTimberman paredhiyo vachiti takunosainirana mapepa kuti Blot naSilent Killer vaperforme, and I don't think kuti ichaitika that clash because tapromiswa kakawanda and haisi kuitika. And secondly, after pakaitika clash yambida naKona Ngali, vanhu vakatanga kukanda makeni, and I don't think kuti performance yaBlot naSilent Killer yaizoitika futi zvakanaka nemakeni angangokanda kanda vanhu. Okay, so Silent Killer was introduced in Templeman, that is before performance yaBlot. So this is vanhu vakatomirira Silent Killer. So as you can see this video kuti vanhu vanga vakatomirira Silent Killer and vaitoratidza kumufarira paakaintroduced naTempleman. But what happened is Silent Killer akatora nguva asati auya pastage. I don't know kuti yanga iri mhosva yani ipapapa kuti vanhu vakakurumidza kuanaunsa here kana kuti iye akanonoka kubva kumota, because akaanaunswa then song yake yakaplaywa yakapera yakatangidzwa munhu asati auya pastage zvokuti mafans akapedzisira aboikana. Kuboikana kwakaita mafans vakabva vati no, isu Silent Killer wati hatichatomuda, and vakangochinja within minutes. Vanhu vanga vatochinja kutoti Silent Killer wacho hatichamuda. So at first vanga vachimuda, but all of a sudden havachatoda Silent Killer, vakatotanga kudaidzira kuti takuda Blot. So Templeman vakabva vati no, DJ waBlot ngaabva atouya pastage aise set yake, then Blot was quick akakurumidza kuuya pastage and he performed akaita zvaakaita and he was good, akabva atobva pastage. Then Templeman akati sezvo mukomana I think Silent Killer anenge agadzirira DJ waSilent Killer ngaachiuya this video. Okay, so Blood achipedza kuperforma Templeman akati no, paakuya Silent Killer uya uya angambononoka kuuya before Blood. DJ wake auya achiuya pastage, then Templeman akatombopotswa netumakeni, vanhu vakudaidzira kuti no, isusu hatichatomuda zvachose Silent Killer wacho. So that was the reason why Silent Killer asina kuperforma kuCup Clash. I don't know kuti zvinozofambiswa sei, but don't forget to subscribe, like and share.